Elijah Yahudi. Yeah. I'm going to go. Mambo kasa ulikani kwa kasoro yesera. Damira pamberi pedera mambo mutasi. Damira pamberi pedera mambo mutasi. Yesu chandi vechokwadi. Yesu nichataura ngezvechokwadi. Ganyi pachabatwa nemoto. Ganyi pachabatwa nemoto. Mwari ari mubatsiri wavo. Mwari ndiye mubatsiri wavo. Pamusoro mambo mutasi. Ini ndinoitwa Elijah Nyatoti. Nyaya yangu inini ndeyamukoma wangu wakatsakatikira Jubeki, Daniel Nyatoti. Uyu amusi Mufakose mwana wemuzukuru wedu wakatohwa ndimukoma iyeyo wakatsakatikira Jubeki, akachengetwa ikoko ari kudzidziswa basa. Mushure mezvo mukoma wakatsakatika aigara naye iyena amusiyena. Saka mushure muna 2017 mukoma atsakatika muna 2008. Mwana wangu inini wakasvikiwa ngemhepo yamukoma iyoyeyo achibudiwa. Abudiwa kudaro koko paibuda zita raAmusi Mufakosi. Rabuda zita raAmusi Mufakosi rakabudiswa ndiBasket, umwe muprofiti weZion. Vachiti ndochiti tobva vadaidzwa takaendesana kudare raIshe Saumani. Iyena wakaramba kusvikira iyena takazotorana inini namukoma Bob Brenda namukoma Bobo Edi, but iyena akrema kuti inini ndoda kuti ndicheneswe. Wakaenda takabva taendeswa kwaMutandakano. Chineso chakandinetsa manje ngechekuti iyena instead yekuti isi takabva tazi chiuyu ngeng'anga iya itai uyu gezai maoko muchihari chaungana chachigezwa maoko, because unotanga kubata badza ndiani, unotanga kubata badza munhu unenge apomerwa mhosva. Saka iye Mufakosi aramba kudaro koko, ng'anga iya yakazotaura kuti aiwa zvese zvakandofanana kuti iwewe Nyatoti iwe uyu wapumha munhu iwe tanga ubata badza. Shuwa inini ndakabata badza 16 times andina kutsvaga. Saka mushure imomo iyena wakazobatawo wakabata 6 times zvikazi ngeng'anga wapembera tikuise iyu tiri kudira uyu ufu mumusoro kuti wapembera, newe Nyatoti tiri kuisa ufu musoro kuti wapembera. Okay, inini haine zvofu inini handidi because hazvisiri straight izvi. Saka zvadaro takadzoka kwaShe Saumani. Tadzoka kwaShe Saumani tidzokesa soko kuti ndizvo zvaita izvi. Zvikazi wagutsikana, ndikati inini handina kugutsikana. Ndikati inini manje ndini ndamupuma uyu. Saka iye ngaachitaure uyo nyaya yake uyo muripo wake wakabata ngaunzanzata. Inini handisina problem nasekuru Daniel wakandichengeta. Saka zvakadaro kokwa inini handimboripisi munhu bandikuti aiwazve inini ndini ndakupuma sandi uyu mufi wakupuma ba, inini ndini ndaenda newe kubatsa. Saka iyena paramba bandachiti nyaya iyi nyaya iyi handisi kuda kuti izoizwe futi ba, kubuda pazita rako iwe kuti iwe kuti wachenaka nyaya iyi zita rako harifaniri kuzobuda futi. Saka gore rapera muna Oktoba wakabva uya nanjesera paumba pedu waiti tiunetsana nemufi hama yenyu Daniel Nyatoti. Tikati zvo zvakadaro manje isi satigutsikane makutaure kuti mutiite zvekuti turikira. Pane svikiro zvikazi pane svikiro wekwanjesera waine svikiro ravo. Shuwa samudzima wakabva andomutsa svikiro riya varachitanga kutaura futi. Rochitaura wanhu wese wakadini wakauraya mukoma. Vanhu havaiti iyena uyu Amusi Mufakosi
Matasva Isaiah, Rasti Saruwaka, uyu Nyatsanza, kwakuya Soro Njesera, kwakuya iye uyu Ken Njesera. Ndikati yadzoka futi nyaya. Saka mukomana uyu wakandifeka. Saka wakaenda kotoshandisa migaranyanga yake aindivhara aiti ini ndandizviziva. Ndiyo nyaya ndiri wakiuzana naMufakosi. Saka uyu akauya wakauya akabudiro akauya nani? Wakauya iyi mhuri yekwaNjesera yakauya yakauya wakati iye Keni pandura kunzwa wakauya amusangari angasipuwa. saka isvikiro rakaitaura kuti chii? Rakaitaura kuti ini ndakaurayiwa ndiKeni Njesera, Soro Njesera, Amusi Mufakosi, Isaiah Matasva, Rasti Saruwaka na Inuku Nyatsanza. After madaro uyu Amos makazombotaura naye? Hatina kumbotaura naye. Hamuna kumbotaura naye? Alright. Ko uyu racho iroro svikiro iroro mauya naro? Riri pano. Riri pano? Riri kwaNjesera. Kana riri pano? It's okay. Right. So Amos vachifunga Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Zvese zvaendo zvechokwadi. Zvese ndezvechokwadi zvachita. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro echanama. Ndingangoti panhau yenyaya yandiri kuonerwa ndisekuru. Ndine Amos Mufakosi. Panyaya yandiri kuonerwa ndisekuru ndichizi ndindakaraya sekuru. Ndofunga ndingotidzokese bijana kumashure nyaya yacho. Sekuru ndiye munhu akanditi ndiende kuSouth Africa. Pane zvese zvandakaita nditori hadidini. Ndiye akanditi ndinge ndiri kuonekera. Ndinge ndichigara naye sekuru. Saka taiti nguva dzekuti dzimwe nguva ine handisikuya kumbako. Sekuru ari kuya kumba ndeitumira zvangu achiendesa kupa chini mhuri yangu. Ini sekuru asikuyo ndeitumira kana chini. Ainitumira zvinhu shayana achienda kupa mhuri yake kumba. Saka pakazoti sekuru wangu azotsakatike. Ndofunga pangacho ndina ndauya kumba kuno. Ndauya kumba kuno ndakanga ndikagara madhezi andakagara ndiri kuno. Sekuru asara ari kubasa. Ni wakomana wakasara nawo kubasa. Saka pandakazoti ndakudzoka. Ndadzoka ndakamboita kunga 2 days. Ndasungwa mudhezi mesina. Rechi3 racho pandasvika pataigara. Ndipo ndakatsanangurwa. Sekuru kumba ari kwere sekuru. Kada sekuru kumba hakuna sekuru bako. Zvai sekuru kuno akabva achiti ndiri kuenda kubhota. Kuti ndisa passport yangu ndipo ndadzoka futi kupi kubasa. Saka kana kuti kumba hakuna aba. Zvitori kuti saka tichaziva kuti sekuru uri kupi. Wari tobvunzawo inini. Watotozora kazara kuti sinziwe rubva kumba. Une chokwadi chakakwana. Chokuti sekuru kumba hakuna. Ndati ndikwandikutobva. Ndinotogara padhuze ndikwandikutobva sekuru hakuna. Zvadaro ndipo kabatanga kuti wakomana wakabva tangobata mafoni. Tanga kutsvaka foni kufonera kupi kumba. Vatananga kufona tofona kuti sekuru kunoku hakuna bakuno. Uri angarozi kumba uri kumba ino ndasvika kuno kini sekuru hakudini hakutorina. Ndo pakatanga nji sokuria papaita kwakumona kana kufona. Wanda kufona wakomana uri kumba wakasangana nezokora wana sekuru wakarizwa. Papaenda kuita 2 months pasina odini wambouya kuatenda nyaya iyoyo. Shuwa isiwo magara takaita kugara takawanda. Saka pakaita kuti wanhu takaita kuronga kuti ngatidini ngatione kuti tidini kuti titsvage munhu tione kuti munhu umbori pano. Saka pane munhu akanditanga ngozi pambwa tikuomerwa mhosva tinaye panapa. Aitanga sekunge munhu ururoteswa here kutanga munhu ururoteswa aititi ndarotesa kumukoma wangu uri pakati hambe pakati ndaroteswa rungumi rakati. Shuwa takaenda kokumbira mapurisa tidini tirikufambiswa nemukomana anga arimo munyaya muno. Asi ari aitanga ngozi ndiye rudini uruziya pari ari uroteswa hopedza ndoroteswa kuti ndaroteswa uri pakati hambe pakati. Shuwa tienda kokumbira mapurisa tipinda munational park mate kumbira tidini tiruzi dune munhu watirutsvagawo so tikabva apa hambai pakati akamboita kunga 2 days 3 days munhu achirota ndizuti kwakuri kurota here kana kwakuri kutorota musaka kana arumboitawo
akuvhumuka ganga rotoita asi kuti nyaya mugrupu irori Iyo wakaendere kwaunzani kwamutanda kamwe kwamutanda kamwe takatanga dare kwamutanda kamwe ndakaenda ukazi chii kwamutanda kamwe kwamutanda kamwe ndakandodaidzwa ndishe ndisitozviziva zvasiya kuno tikaenda korara pasundi pashe varifamba kuseni vatapwa mapurisa aishe nanasekuru wangu vatafamba ina hapana kwandaiziva pana ndiri kuendeswa iyo ndongori tisidofamba newe sinza ndakati yangu ndoda kuchena kuti mutanda kamwe akati chii mutanda kamwe akanditi kuti misi anasekuru ndokati pasida kuti bata shuwa takasvika pakubatiswa badza zimataraita sekuru asi parinye pasekuru ngepekuti ndakabata system badza rakandizi munhu nese 12 times kubata zvokuzi 16 times ndo kana uri kutobata desoka waitotadza kuti ukaunda iyo chako basi kudini kubata wanongori kaunda saka 12 times badza ndakaribata andinotsva saka mabva ipano makazoitei futi chandakaita takatadzoka ndakadirwa ufu ufu uyu matauro anga rindozipa badza wadini vachena kubata badza rakawadini rakaita nemhosva ndokuti nemhosva aunapa ndo matauro acha then iyi azouya ijesera asvikirwa wakambotaurwa nezvazvo ndakangoti ndakaziva nemagumba ndosvika zvinotaurwa kurudini rukuda zita rangu rukuda saka iwo wati sekuru paakashayikwa South Africa iwo wakanga uri kumusha ndiri kuno sekuru wakasara nanani vanhu vakasara navo vakasarana namatasva uripo mumwe matasva uripo pane anga aripo ere panono kasara apa ndinekuti panori apa pane arapa asi pamukoma wauzvi anga aripo chaitogara tese negrupu racho rese roro uyo anga aripo saka imi semurudzimi muri kuuya mese mamusipo ndimakuya panyaya musiya vanhu vacho vaigara nasekuru vakanga vaine munhu wasiya kunze ndio chokwadi ndichandakangati ndibvunzawo ava kuti imimi nei musina kuya nechini nevanhu vane umbowo kana iwo zvekuti ava ndakasvika wako kubasa wako kuti watoziye kuti sekuru kumba hakuna boko ndindakatotaurire ini iwewo maigara muri gurupu takara tiri gurupu racho ramaigara naro iwo wakauya kumusha vanhu vakasiya waina sekuru waripi waripoira apa pana baba saka vanhu vakutsvakeya saka wesa waruya vanhu vaigara nasekuru South Africa mamuri wakani taigara tiri zvekuma 20 something asi pa20 papa pese awana avapo basa vanhu vari apawo ini ndikati pache zvangu ini kuzvimirira vanhu vari apa ava waunzwa padare panapa waisagara nasekuru wako South Africa waigara naye uyu uri apo neuri apo taigara nasekuru saka wasipo wacho vari kunokurenga zvaro vari South Africa wasipopa kwakuda kutozwa hama dzacho wanga uripo kwakutoda kuzwa hama dzacho dziri panapa mumwe wacho ndiye uri papangana mukoma ukanga aripo watakasiya pamusoro ichakamire pamusoro imambo nyaya iri kutsanangurwa ngemurume uyu unonzani ndiri last sewaka right ini icho nongoda straight handidi zviro zvekubhenda kugadzira nyaya yakaitika baba ndanyamanya kuti ndimukoma wangu inini pamwe chete panowa nemai wedu ndanyamanya kuti wakabva kumba kuna February abva mba muna February ndanyamanya kuti wakasvika chiri chitatu Manika Bridge iruziya kuda kuti iri kutanga muse China Manika Bridge apa ndanyamanya kuti asvika akachiti ikendoone zveruzi tikogadzira tigita tisagadziba gurupu raigara mumba mumwemo rakawanda ndorasvika ma17 ini ndandi nomba yangu uyu une nomba yake asi pakuchitumirana zviro kutoenda kwakatoita kumba kwake kwatoendaone mari yangu nemhuri yangu endisa kumba kwangu saka dhanyero kuti asvika vada bani ini ndabva kumba anozomira Manika Bridge
Saka na uyu ponge kuti dasoti muda kwenda kubata ndipo kwenda for uyu mangwani uyu China kuti svike pamsakano Friday ndikazva zvakanaka nani tsvaga kuti ndokudini ndokupe ngoni kumbanda siya kwakarongeka kuti zviro pane mombe yakafa saka bagwera ngozotengesa bagwera idini waiona zvekuita right awora iti mukoma wakatora 50 rand yake saruwa kamari iyi andina mari bongo pa ngopa mari chigaya netsamba yake moyo mudzimai wake uri kudzasuku wakagara ndakatora mari yake ndikasvika tikatapa musangano tikapata kusvika pamusangano Friday musemane ndikasvika kumba chipiri ndikavumubira kumba kwake panyatoti ndikawapa mari yani yawo vane maikuru vakatobvunza ndikati saka muri tsoka lini ndikati inini ndiri kuno kumaikuru kusvika musangano wa April iyi yakatambiwa kubva March yakaita kuti 6 kusvika pangwena mutumwa takamira tiripo kusvika tamira kuya kwachangamire futi pahaona what is different of 1.5 month kuya kwachangamire pamachi nepauyapo nepahaona right mukoma akabva azoti ini ndisandazikukazi ndikagona kugaya zvakanaka pahaona apa ndikugona kusvika kana kusabata aona kuti mukoma toonana izvo vatasumuka pataenda right takuchibva manje pahaona paita pizza kuona mutumwa right vane maikuru wangu wakadziye murume kuti sapia uyu wakauya uko ndiri ndiwo wakabva kumusaza kwavo saruwaka tinokupindura tsamba yakanyorwa ndibaba ndikati ndipe maikuru inda kutosimuka ndakabva simuka ndazodzoka kumbaba takabva taita straight ndakauya nemurume uyu ndiakaine mutengero famba drive wacho ndidumbura une makomberanyowa fishes of me mwaona takabva tazoya tiri vatatu asi pakuya uko takatanga kuita tatakawanda nane mutenda newamwana tiri kuma 19 wamwacho wachicho chapostori right tasvika manje uko kuSouth Africa tasvika ndakasvikira padepoti pavo pavanogara vakawanda pausvika tiri kukumbira uyu mukoma uripi ndimupe tsamba yake tane hopenda kuorara warume wanga rugara naye wabatiyazve imimi muri kutaura nyaya yekuti imimi uyu saruwa kamutoreke nyaya yekuti mapiwa tsamba nyati tune 2 weeks akadini akaenda kumba 2 weeks kupi kuti kutoti wasarezvika kumba asina zouya kumusangano ngonda vandipa musangano ndini ndakafona changamire pamuri dzese dziripo dzane wani pambonyatoti apo wese ndini ndakavazivisa ini ndapiwa tsamba vana mukoma tsamba iyi ndinoda kuenda kopa uyu mukoma nyatoti asi ndiri kusvika kuzi une 2 weeks akazodini akazoenda kumba munhu kuti kudinini ndopotika kuti vanhu vese confused ipo papo umba yacho newamwe madzishamwari right apo takasimukapo tiri kuaccusana mambo tiri muno mudare muno atidi kuzodzana tsvina tida kuti pane munyaya mutitonge pasina nyaya pana nyaya nhau yakaenda kuita pane uyu murume wabva muno anga asiri kumbaba mazware mambo anga asiri kumbaba murume uyu anga kati iyeyu anga ri mapartners vaisenza kuti 2 Solomoni wekushayika naye Amusi uyu mazwa saka zvadaro tiri kugwa moto nemadhipatimend emwese apira kuya bocha chipinge wakuya shamisa chiitiko ichocho tikati sikatidini apane munhu wekuziva kuti pana baba wakumana waripi zvikazi nhau iripo ngekuti wakachinja kwekudini kwekugara kuchinja kwekugara kwakuri kunoita ngekuti pakadhisapia uyu munhu ndipo pakachinjwa futi kwekudini kwekugara tikati wakaenda kupi zvikazi wakaenda kulitswata pane nzvimbo izi litswata inoita 20 rand kutobva ipopo kuendepi ikoko kugweya kuve pakatikatikira munhu inini neuyu takasati korifusiyo wona nyaya apa vanhu vari kuno kunge kuti wamaubva kwamurara asi vanhu wedu tivo tinogara nawo apanapa ndipo takabata ngefoni umba yavo iwo warumewa waigara vakati njesera uyu ruwa wakasvika nenyaya yavo paumba pavo iye namukomana uyu wadi njesera kwobva kwauya Thomas Mamombe iyeye chatiri kumudawo nhasi mudare munomunge umbowo hakapa kana mutanditi muri muchinditendera inini ishe mambo ndichautaura matauriro akaita kwete panini ndega panharaunda yese ngoti pakauya mukomana kwanjesera kwatonga mudare muno takasara tiri pamusangano pakazoputika imwe nyaya yekuti wakomana wese wazozvisiwa muruzwa here mambo inini sorry muchizwi rangu munandiregerera saka zvadaro mambo sorry mambo izwi racho rakashata right ndakabva ndazofona mambo
hano varume kufonera uyu kurume wabva muno uyu newakomana womorifo kune chitiko chiri kuno ndiri kubva kumba saka izvo ndiri kubva kumba ndosvika mukomaridzi wakazoenda kumba for 2 weeks saka 2 weeks idzi dzandivhiringa ndafonera kumba kuti kwazi munhu hakudini hakunaka ndakada undokobata pane mudahwa kuti aingoti foni dzedu dzaendesa nguva iyoyo munhu ndakazobata pamberi paMwari ndakazobata nemukoma uriyo here ndimukoma weticha ari pachikoro akati handisati ndaenda kumbaba saka wakanditadzika kupa musi wefriday ndati kune chitiko chiri kuno chiri kuti mukoma uri wakazoendepi esaenda kumba takachienda kudaidza ava varume wadhisapiya wachinja rutu ava pasukuoneka uyu muri kuona wakomana uyai kuno imimi sevanhu vekugara kumba kwedu paita chitiko chamukoma tusukuonekava warume wakati tazvizwa havana kuramba baba pafoni takamira 1 day havana kuuya tikamira 2nd day havana kuuya 3rd day havana kuuya 4th day havana kuuya 35 it was not available wakomana vakagauya kumba isi tokatasara takanyipa manje taamunyaya takumba kuno kutoti wani mabhinya ndisu tafona avo watonaka ngoti wangotokumba muri kuona tetenai to ini muri kuona nyaya iya yazokura manje takazoti tidini mutumwa angari kuya pa South Africa pambasheri mambo takamuisa mari abhauma wakuru kubva kumba asi zvekubva kumba tasvika kumba kune chimiro chakati mukurume uyu angari mu70 wechivhangeri saka umudzi wakasoenda kumba kuma kuchindiko tiri kubva tatotino mari abhauma anga achangobvawo kumba umwe chete nesuwo seizei kobva totaura baba nyaya yakapinda pana mutumwa direct haina kunzvenga yakapinda pana mutumwa ndiwo mbondi inayo changamire kuti takasvika pamba paita madiversion murume iye kana manitendera ndibudisa sori saka oraita ama kwakashata saka nhau iripo manje baba mungonditenderawo here kuti nditaure semunhu handisisiri ndegava kana iye akuda kuramba tinouya nemawitness matauriro akadini akaita ngoti papaina vanhu vazhinji pamusangano wepakatsi murume wakasara naye atoti iye ndizvakataura akasara akadaidzwa ngemurume uyo naamuzi mufakosi nasoromoni kogadzira waikoma murume iyeye saka waibatsirawo kukoma kuti watengese zviro zvavo akapedza 2 weeks ndiumbo hakapa apedza 2 weeks anaye iyena murume uyu after apedza 2 weeks anaye murume uyu kuma 8 zvondutaura ndizvakataura kana auya ndatoti pamwe auya kuma 8 murume uyu wakati pandakamuendeka ndatoti kuti shamwarini ndapedza basa sebasa rakahaiwa wakahaiwa ngemukomana anga arutauri handisipobowe machechi zawo nemabhavhu ekutengesa right zvadaro takabvunza tikati saka iwe uri usimuka pamakahaiwa uko uchisimuka kuenda kumba kwako panzvimbo paisenzerenya kuti papaina vanhu vangani saka ndakasiya paine Amos na Solomon Jesera haana kutaurira inini ndegaba papaine more than 12 people paground inini wakati iye mama ndataura wakati iye nditaure ana kuyaba manje uri muno nauya aenda kuita manje isitovange masamanisi uyu wakaita zvekujoka kupindapo tiri manje ngemazwi patatiazve isi tiutambudzika kupiwa mhosva yekuti tiri mukati mekuuraya munhu tiri kumba asi iwongo tiri pagiraundi tohirana naye sadza uizwa kuti munhu wangari next king yemunhu pakusara ndinhina nhingi zuva iro makamuona mwese apa munhu anozooneka ngoti inini ndinobvunza kuti yanga yakaita sekambani ani kambani ba group it's a group rekuti umwe naumwe aitungamira group ndiani hapana aitungamira ba vanhu ava taigara takawanda nditi tagara takawanda munhu manga iri individual kuti ungogadzira zviro zvakaizvitengesera asi wazionawo basa riya ramuwandira akadaidza muzukuru asi pane kuvanakanerete akaita zvekudaidzwa nesekuru pakoti sekuru anga achawa nevanhu vangatodaidzwa pabasa ndakaenda zuva rimwe rine murume yeyoyo inini munhu wakandidaidza pakuweredha ndiri weredha ngeuyu iyena murume uyu wakadaidza iye murume uyu
kutuya saka grupu rani nemaleaders randiti era leader wako kana kunodaidza munhu kuti uya it means munhu iyeyo ndizvozvo handiti imi makadaidzwa ndakadaidzwa njani uyaidaidzwa wakadaidzwa wanganditi saka tokoti sisi murume uyu sakatika kwaakaita une vanhu vakasara nawo vamwe vacho vasisiri kuda pachena kuti takasara nemunhu pane ndiye wakachizobuda umwe wekuzotaura kuti ewo ndandinaye period yakati pakusimuka kwake ndiye usipo uyu manje ngokuti angazina uyu angazina samoniba asi kuchecha amanga mukoma wakamangara keswari interest yedu ndeyekuti vanhu vamukusungisa nemipirozva vanhu vakasara vaina mukoma wenyu izvo zvezvo mambo wanguka handiziva because ini handiri kumba kuno asi pakubvunza ndizvo munotoziva kuti mukoma igara nanani waigara ndimbatsire mukoma ndiumbe mazita igara nemukoma nyaya iyi uyu munhu adisappear makaisa police report takaenda isisu pasisina nemunhu ba wandosara vanhu vashoma mambo takaenda uyinini neava takaenda kuita police report kwete ukembi imwepo kusouth africa saka kutama kwazi takatamire munhu achisakatika vanhu vaitama chibvunzai muri muridzi uripo makatamire handina kutama masoko arikutaura nemurume uyu dzimwe dzenguva inini hangu ndakazvimira pache zvangu ini handiti tunga tukuvanyanzwa mugrupu tese asi pane zvandirikodha hangu nemamwe masoko anchazorozomutaurira hatina bvara tambotamba masoko ari kutaura ese kuwanza nyaya ngataure chimwe nemo uri kunyepa zvese anotonyeka zvataura saka imi mese muri tsunga muri kunyepa because uyu ari kuti iwe unyepa uyu ari kuti iwe unyepa saka mira ende mese muri tsunga maamusiko South Africa sekutaura kwamuri kuita South Africa mangamusiko handiti asi pane munhu akanga ari kuSouth Africa ndizvo pane munhu akanga ariko kuSouth Africa sekutaura kwamuri kuita aripo munhu akanga ari kuSouth Africa saka munhu anga ari South Africa ndiye achatibuditsira chokwadi chekuti pakati penyu muri tu ari kunyepa ndiani right because izvega hazvimake sense kuti imi muri kuti mamuri kumusha kuno handiti muina mutumwa modzoka kuSouth Africa mosvika muzi munyatoti haasisaonekwa kuti ari kupi motsvaga wamwe mozwa kuti wakatamba papa wakawana handiti iye uyu wosumuka wotaura kuti ndandiri kuno kupi kumusha ndadzoka ndipo ndakasvikawo zvikanzi ngoma haasi kuoneka ndobva tafona-fonawo ndobva taita sei zvese zvatakaitawo handiti asi uyo ndakazoshamiswa ndakutozi inini ndiri kuziva handiti ndoparikutinetsa kuti iwewe kuti vanhu vazodzange kuya kufungira kuti iwewe ndiwe asi iwewe kumusha wanga uri kumusha kunoku vanhu vese vakuziva kuti wanga uri kumusha kunoku zvambobva papi because paroda one mawitness ekuwitnessa kuti iwewe parutaura kuzi murume wepanga ari kunoku it means kuti iwe nemi muri two mamuri kuno kumusha same time saka paroda mawitness kuti ishuwa here kuti mese mamuri kuno kusame time because tokasanga totsvaga mondi kure asi imi muri two mondi dzitorimo muno because kunyepa kwenyu muri two kunyepa kwenyu kunoratidza kuti pane anenge ari kuziva pamusoro ichange ndiani akati mukoma wamurubvunza kana kuti sekuru wamurubvunza tiri kuti wakaenda kumusha aitaura masoko iwawa ndiani imi kuti kuzoti tatiri kumusha hakuna munhu ndiani akati wakaenda kumusha auri apa vanombonazvo vanogona kunga vari kwatosisa waiti imi murubvunza munhu kunoku izvi kuti wakaenda kumusha iye ndiani waiti wakaenda kumusha anga ari kuziva kuenda kwasekuru wenyu kunoku uya pamoja nekutaura gozi wakaoneka iti wakwenda kumusha ndimi uruziva kuti wakati ndakwenda kumusha iwe hausi kutaura history yataurwa nevarume chawasungurira kuti ruziva kuti
musi wakasunga munhu achiti ndakuenda kumusha kuSouth Africa, wakanga uripo here? Unoziva here kana kuti hauzivi? Kana usingazivi kwobva wagara pasi? Wakanga uripo here musi wasunga munhu kubva kuSouth Africa achiti kuenda kumusha? Right, pamusoro mamo. Yes. Panhau iri kutsanangura ndini Isaac Matasha. Right. Panhau iri kuita itaura varume rikaendiiswa uchapupu usiri hwekuti pakasunga munhu ndandisipo ba. Right. Pandinoda kuti ndedze kutsanangura. Right. Mafambire akaitika chiitiko icho chaitika. Takanga tiri kunoku kumusha kuZimbabwe tiri 3. Right. Patirawedza kutsanangura. Ndinoda kuti tinyatse kujekiserana kuratidza varume ava matsanangura avari kuita vachiti uyu wakazodai. Ingakwanisa kutoreba. Nyaya huru iyi yatoda kuti tinge tiri kuziya nekuti tinge tauya mudare muno, mudare reimambo. Tauya turunge kuka taona masamoni atisvikira kudzimba kwedu. Vanhu vakanga vari panguva iyi variko kuSouth Africa. Hapatorina wani ari panapa pa. Wese wariko. Zvokuti dai pakaita umbo hwekugara pasi kuti right varume mimi maigara nemunhu uyu. Maigara sei? Tochinyatsa kuti right panguva dzakati ndinge akanga ari pakati. Panguva dzakati ndinge ari pakati. Saka izvo zvaitibatsira. Saka isusu kuuya kwatazoitwa kunoku kwakutozwa bosi iyo soko kwake chi3 tiri kuzwa kuti kune munhu ari kubudiwa kumusha. Tikauya tikadzika pamanika bridge pamusangano, pane musangano wamutumwa, tikazi unenge uri kwamatsanura ndokune umbowo, tikadzika ikokoko. Saka mese tatichipota pataingozwa chete kuti panenge pabuda kasoko kemunhu because nyaya iyo yakatirwadza. Saka isusu nyaya iripo ndeyekuti varume ava zvauri kutsanangura kuti zvakadai zvizodai ingakwanisa ita nhoroondo yakareba. Chiripo chatinofanira kunga tichitsanangura zvakakwana ngezvekuti uyu murume uyu Mufakoswa paakauya iye kuzobva kuMbabwe, isusu takakasika kusvika kuSouth Africa. Tasvika hapana zvataiziva batobva kumusha. Ndipo takasvika kuti nyato takaenda kubhodha kuedzesa mazuva ake nevanhu vanga variko panguva iyo iyi. Saka zvachidaro manje Mufakoswa wakazosvikawo. Mufakoswa asvika takachizotaura kuti Mufakoswa iwo wauya. Nyaya iripo ndiyo iyi, sekuru haasi tasvika sekuru aizi haasi kuoneka ba. Saka zvakamira sei ndio wabva kumusha. Mufakoswa wakatsanangura shuwa akati sekuru kumusha hakudini hakuna. Mira ipapo. So it means kuti pakasaka tikaita kuti Mufakoswa anga asi kuSouth Africa. Akanga asiri kuSouth Africa. Mazira andiri kuita ini. Because imi mamu South Africa kare. Tata ne 3 days taayo kare. Makatangira Mufakoswa kudzoka kuSouth Africa. So it means kuti nyaya yekushayikwa kwanyatoti ndii makatanga kuiziva. Mufakoswa asati aiziva. Because nekuti Mufakoswa anga ari saka varume awa inini manje varume vandakandinawo kuZimbabwe kunoku vanoti iye Saruwaga uyu nanyatsanza nekushayika. Saka inini zvakazotondishamisa manje kuti ini tiri kuZimbabwe tiri kutozi ndisu tiri mukati menyaya iri kufamba sei. Saka anga ari kuSouth Africa. Haana kuuya vanhu kuti palist yekupiwa masamoni haana kunga haasi kutoziva. Isusu tiri kutoziva vanhu vakanga vatori handi ega ba vanga vakatowanda vanga vari. Aiwa isusu manje hatichayadheri munhu mumwe ba sematsanangura emuri kuita kuti muruda wanenge wanga varipo panguva iyi wanenge wakuchitouya vanhu vakanga vari munhu panguva iyi. Handiti muri kuona watiri kutarisa kuti nhingi yanga aripo wachipaumbowa. Vamukutaura kwamaita mese imi. Kutaura kwamaita mese. Muratidza kuti apa tatowesta nguva. Because chamuri kuziva mese. Muri kungonongedzana. Asi chamuri kuziva mese papa. Hapana. Because zvamataura mese mataura. Zvinofanira kuti muri vanhu vakangoenda kuzwawo. Zvamakazwa. Zvamakazwa zviya ndo zvamatoda kuti kuno kusitibhili. Kuti ndo chokwadi. Asi paine vanhu vari kuziva chokwadi. Ende vanhu vari kuziva chokwadiwo hawapo panapa. Ende pakati penyu manje pane wakuda kushaisha, wakuda kushandisa masvikiro. Isusu manje mambo semazira siya mambo atobeza. Pane wakuda kushandisa masvikiro kuti isusu tibvumira nezvamuta. Ndizvo. Svikiro racho ziri panapa risi. Riri panapa risi. Chimbogara kuti anoribudisa zvo ndiani. Rakatobuda. Nomberere.
izwai vanhu. Uyu munhu amuri kuomberera ndevebvunza nemero. Saka imi muri kumuomberera sei kuti ribude shaisire kumusha kwenyu? Ndiani? Uyu ndiani? Ndo akaenda nanjesera. Mulora. Nditete wacho. Iye hanzvanzi yanjesera. Nyakufa. Nyakufa ndiyatoti. Uyu hanzvadzi yaKenneth uyu akauya ari kuko. Sorry? Hanzvadzi yaKenneth uyu akauya pamusi wa28 akagara uku ndiye ari kubudirwa zvitete. Kenneth ndiye ari kubudirwa natete? Aiwa, Kenneth arimo munyaya iyo nevakomana wavo isa. Uripi Kenneth wacho? Uri akagara uku. Haina samunzi. Anogara uko sei? Haina samunzi akagara uko vanhu kwati. Right. Uyu tete uyu ndiye ari kubudirwa nditi? Ari kubudirwa nenyatoti? Andrew. Saka ari kumboomberera kuti tete uyu afa atange kubudirwa ndiani? Njesera. Ndiani? Munhu angatonzera zvinhu muprofita akabusa zvinhu. Muprofita. Uripi muprofita wacho? Pamusoro Changamire. Yes. Munhu anga aripondesa mudzimu paChangamire. Lawrence Njesera. Munhu anga aripondesa mudzimu aibudisa munhu sekuti munhu yaizi ari kutsipikwa sekutaura kwakaita kuti ndiri kutsipikwa. Saka samudzimu wacho achizosiya zina. Apo ndapazwa. Ndati samudzimu wacho aripi toti munhu abude uko. Saka mamutakurirei? Saka wandoya kugara? Ndozvamamutakurira kuti agara? Pamusoro Changamire. Watouya katasomugara pakanga anotaura kausobudirwa chivatamuti ari kusvika kunze kuya. Saka mweya kana uripo ufumba pamuudi wamwe. Izwai. Hatidi vanhu vanouya munomba kuita zvekuedza. Kana kuya munokuya kotinyepera. Ukauya muno muchitinyepera tinokubata. Kuti unotinyepera. Because kana matakura munhu uyu asi muchiziva kuti munhu hamukwanisi kuti ataura. Mosiya munhu wacho wamuri kuti mimi ndiye ndoti munhu atakura. Saka reason yenyu yekuuya nemunhu yange iri. Muri kutoziva kuti wakati unotsipikwa saka maiva vakuya nachiremba wenyu. Ndiani anza? Alright, saka zvatakuta kumwa. Iyi nyaya yenyu kai. Nyaya yenyu haifambi. Tuzwa mambo. Nyaya yenyu haifambi. Kana vanhu vacho varidziwe nyaya chaiyo wasipa. 2. Uyu munhu kuti ataure, tinoda kuti munhu wacho anomutaurisa wacho auye apa oti munhu ataure timubvunze zvatomubvunza. Wotitaura zvatiri. Because uyu munhu anofanira kunge ari neposition to tell us kuti zvakamboitika sei. Akaita izvi ndiani, akaita izvi ndiani. Izvozvi zvari kubuda anofanira kutitaura kuti ndiri pakati. Ozori mumhepo kwayo avanoita zvegesi. Anofanira kutaura ndiri pakati, ndakaiswa pakati ndinhingi nanhingi nanhingi. Vanhu voenda ipapo unotsvaga womuona ipapo paari kutaura kuti pandiri. Akafambisa vanhu mahara wodzoka wopana. Taneta ndono uye pana mashinyekera pana. Wamwaka bapana kwa tuko chera tuko kuratidza pane gore munhu kuonde vharu pakaugwa paskuru. Wanokaita 2 days vari kuchera makomba chikoro chezopesa cha makomba pasina chikubuda chabuda hapana. Iri nyaya yekuti muri kugadzira tunyaya twenyu muchinotenga vanhu muchiana hapana muchiwataurira zvekutaura kuti kana vaiswa kutaura zvakati. Ini ndikana ndauya pana munhu ndoda kutaura nesvikiro. Ndotaura towirirana tobva tanzwisisana tokuenda kuti
but mataura maita apa nyaya inyaisora kuti muri kuhwandisa vanhu chaiwa nenyaya imi musina nyaya moweva kuya kushandisa maagenest enyu ekusouth africa ndo muda kunza mudare muno muzitione kuti muri kusouth africa awari wega because ndemukoti mukoma imini iwewe nemukomana muzukuru akaende chikuru maipana kuti adada kuti inini pandakasimuka kusouth africa tichiya muzimbabwe mukoma aimbotinyarare iwe ndati ndataura kuti ulopinduke insande petota imini makasimuka kusouth africa munguva yakuno kwanditi iwewe nemukomana muzukuru akaende ngekuti mchasimuka kuti mukoma takamusiya aina ningi naningi chimiro chava chiripo mumusoro makasiya mukoma ari mupenyu anditi oniyawo ndoonaiva padare panapa saka nambobvunza mukoma waripota nyaya mukoma makamangara nyaya mukoma wanga makashandisa information yakabuda pasvika ndiyo yamakashandisa kunyora masamonsi anditi vanhu vakasamonwa nedare rineri vamwe vacho havana maanza ati udaba vanhu vakapesera kuoneka vaine mufi ari mupenyu kusouth africa ndovanhu atiriuda panapa kuti ini pandakasiya angainani pandakadzoka ndasvika ndiona vainani ningi aiti vanhu vakasara ende munotowaziva vanhu ivavo munotowaziva kuti ndinikinanikinani zvemasvikiro izvi hatinozvishandisa kana zvikuru racho riri kutaura zvinobvunzana namambo andii asi imimi sevanhu vari kufamba munotoziva imimi kuti mukoma pakasiyiwa sauti akasara naningi that information is important because ndo vanhu vanosamunwa toziva kuti munhu akakwidza munhu bhazi akuenda kumesina ndiani hapana anokunodipa anza iyo akasiya ataurwa kuti ndikogadzisa passport yangu handimugona aripo munhu akataurwa kuti ndinogadzisa passport kana ri akazotera munhu ndiani vanhu vakasara nemunhu waripo ndo padare avanhu vakuti zati mukomana yanga ari kuzimbabwe kuno nuri kumunzire kudai isvikiro rakutaurira pamusoro inini inofunga kuti tizove mudare muno nyaya yainotangira yakabva kwaishe Saumani yabva kwaishe Saumani iwa ava vananjesera wakauya nesvikiro ravo mumusha medu waiti vananjesera wakauya nesvikiro ravo mumusha mani medu isisi wachiti iwo svikiro ravo mumusha menyu raida kuitei wachiti iwona svikiro iri rariri kutaura ngezvekuti ndakaurayiwa ndiana Njesera nana Matasva haritauriri wana Njesera rinotaura imimi wana Nyatoti ezvo rauya hama dzacho kuti ndakaurayiwa ndinhingi ko rinoenda seiko kune munhu akamuuraya nosvika tochiendai muutauriri hamba dzangu ndakaura ndini izwa unozaziva svikiro haribudiri pane munhu akarimuuraya rinobudira kuhama dzake rotaura kuti ndakaurawa nanhingi izvo zvake imirai baba noti kuti muti imimi makagara mumba kwenyu muri matii asi wananjesera wouya nesvikiro ravo woti tauya nesvikiro iri riri kutaura kuti isusu tisi takauraya Nyatoti ndosaka musashandise masvikiro baya kuda kugadzira chii nyaya dzamuri kuda imi isusu kana iri nyaya yakadaiwo handiti kana muri kwaitishwa kusvikiro iri zvariri kutaura ichokwadi munozwa handike kutanga baba tine masvikiro anobva kuna naHarare asvika chitaura kuti mambo ndini nhingi chakati ndakafa gore rakati ndakaurawa nanhingi ndiri pakati mambo ndauya ndikurakidzei pandiri ndosumuka ini ndoenda ipapo ndosvika kuti mambo ndiri panapa toti wakomana cheraya wakomana wochera kuti jezi takuona ndikuri panapa orit uda kuti tichite sei unozwa chibatai nhingi nanhingi wauye wanditore ndiende kunovigwa kupi kumusha saka chinondinetsa kuti mese muri kutaura masvikiro apa asi hapana svikiro ramboti rataura kuti Nyatoti wacho kuti ndiri papi wakataura hatuna reported speech aiwa zvebe last you musawa 20 svikiro racho iroro rakataura iroro ndinotuda apa tiribvunze isusu titaure naro
notitaura iwe kuti azvisviko rakanzi svikiro rinouya muno totaura nesu isusu tobvunzana tozokutaura imi kuti wakomana nemi chiendai pakati munotarisa zvekutaura nototiota zvarakati hatuda ngari uya paritaure ndirinzwe asi pamusoro chishe handiti last week musi wa 28 rakataura muno richitaura iwo vanhu vose avo kuti zikazivo iwo ndiwo wakandiuraya pamusoro mama ndetwaziva Nyatoti right kusvikirwa takaita nana njesera maringe nekufa kwa Daniel Nyatoti munin'ina wangu ndio chakazotisvitsa kuno kupa musi wa 28 gore rapera saka dai wangu asina kusvika pamba pedu isisu tisina kumbouya kuno zvino izvo vari kuramba hawo hatigoni kuvapikisaba vachapikisana nemufi asi taakuzonotio kuti wakusvika kumba kweduko chakuwana ikokoko usauye ba ndio zvotiri kutaura fair usauye ba ngekuti tuti yo Nyatoti for now wana Nyatoti bra unyarira yedu zizi isu tikuitire diteto imi minyarira yedu isu tikuitire diteto ndikana tapedza tusvika tutotora Nyatoti munhu wedu yatamudini tambata ende chicha munofana kuziva kana autobuda udayo anditi kana muntu ari kubuda ari Nyatoti ari kubuda anditi anotaura zvaari kuda imimi handimi munotaura on his behalf kuti toda zvakati anotaura ega zvaari kuda nedirection yaanoda kuti zvinhu zvake zviite zvitore anditi anoronga ega because last time ndiye nebhiri iri kuSouth Africa rekuti unozoda kutorwa kuSouth Africa ndiyo saka uri binasi uri mujegenisheni muziyo uri ndinozoziva kuti chinhu chamupingidza muziyo kuti nditobude futi last time ndio makazi ndibhadhare pana pa $20 mukaishaya mari yacho ndikazobhadhara ini $20 kuti muziyo neabude abudise munhu wana Nyatoti awasiwa wakashaya saka nhasi hamuchawi nemuziyo nowacho futi maunza uyu munhu saka ende dai matoya naye muziyo ngauye $20 iyo ndinobhadhara futi ndinobhadhara futi uye naye muziyo ma$20 iyo kana musina ndinobhadhara inini kuti ataure nyaya ipere mazvita ino kuti saka zvatakuda izwai zvatakuda tuda wakomana wakasara naNyatoti kubva kuSouth Africa list yacho yese mwada wakomana iwo 2 tiri kuda ani mujegenisheni andiziyo kuti anga aripo abudise munhu asi chimwe chiripo chakundiconfuse akamugona makatoenda kudhara kwamubatabadza andi kabuda hanzi ukatobuda imwe anza kwamubatabadza andi saka zvadaro ndazwa kuti pakati penyimi nyakuendesa munhu kwamubata nebadza pamakazi huvhu akati inokuaidi asi iwe ndoendesa munhu kwamubata nebadza handi ndakaendesa ba uyu ndiye wakakomplaina kuti ndinoda kuenda badza wakabata badza wakabata ndakabata huvhu wakalambiri saka urikuona nyaya yako kuti haunanyanya kuchenoku usatambe zvausikadii wakakusvika kuti huvhu chakuitawo zvako iwe you should be prepared kana maenda kumwana kana maenda kusvikiro svikiro rinozoburitsa nezvazvisi zvamamutipota zvibudi as long as utoripo rovharototaura vambo imimi unaona kuna chena but the fact yekuti iwewe ndiwe complaining handiti waenda pane munhu ada kubatsira wakunosvika ipapo hauchakwanisi kuti umite maconditions acho but ndo waenda ipapo
Makarambire kubata baba. Inini marambire ndakaita. Iye na Amusi Mufagosi wakatanga kuramba futi. Amosi wakazobata hufu wakadimo. Asiyo wakazobata hufu hwaramba. Wakarambire hufu. Iwe ndiyo mudzenyaya. Inini chondakarambira ngechekuti iye na mutanda Bambo kana waenda kunanga ka wakutonoita zvese zvawazi nenganga uiti because ndiwo waenda kunanga enda kuyamba kwako ndiwo waitsvaga haunochinji mutemo wenanga pa ndamakadimwa paibudeya madi paibudeya chamurusheni chamakashinobuda madosha hapana chondakambosha nekuti sakachii badza wabata asoti chakakosha chii badza nehufu handimbozivi because badza wakabata kana wakadini kana wakasvipa unotsva zvokuti zvikunwe zvinokukomarera for life wachirema asi uhufu kauna iwo unongotonaka sunlight yako ogeza ayo izvozvo zvinotipaka mukapicha kasirirai ndine chikumbiro chimwe chete tinokumbirawo kuti mazita evanhu vakasara South Africa wacho tinge munge mapiwa imini inoita kuti mude pana mutobva muenda pasera mova matoti mazita ese vanhu vese vakasara newane pane hazimwitness yakataura yeye kuchechi kuna vanhu vakawanda tiri kuida itaure idzokore fuzo yakataura kuchechi kuti idzokore pana because nhasi taifana tatoishandisa witness iyo but haina kuti but ndiye munhu ari critical kunyayo munosiya kuti why are you living out wanakosha munyaya mujekenisheni muziyo masiya munhu witness akutaura kuti ndine zvokutaura ndini ndoziva zvakaitika masiya vanhu vaikara namukoma masiya havapo wese saka muri kuti mwaya kodini chiimerai bambo chiendai panze apo mazita ese evanhu vari kudiwawo wamatosaita vanhu ivo watodaidzwa uye pana tukwada wese vanhu ivavo asi zvamunoita manje whoever is using munhu une mhosva yakakura whoever is using uyu munhu une mhosva yakakura wozvachaita manje tichatsvaga munhu chaichaya kukutaura kuti zvari taifekera kuti chokwadiatombovetweokutsvagira iye wacho yeye kuti mumveta iye iri kusenzeswa chinotoramba rusenzeswa nemuziyo ndichii ende muziyo nokuda manje ende pese pakurisa iwo muziyo nakuda manje haasi kukurisa mahara kamuziyo udake mari dzake handisi gemu bai seka muzogurira mari handisi gemu garai mambo munoyanduara nduzo baba ndati uyu munhu uyu tauda kuti avhetwe ndizvo chaizvo toda kuti avhetwe munhu kuti munhu ari muchokwadi here izvo kana kuti ari kunyepa izvo tinofanira kutsagirai futi vamwe vanhu nokuti vavhete futi vanyatsa kubva kuti nyaya yenyu yakamumira sei because matsotsi ari pakati penyu aripo pakati penyu ndo pane matsotsi chokwadi munacho hava muri uchiziva but muda kumirira kuti imini svikiro ritaure asi chokwadi munacho zvakaitika kuna nyatoti vamwenyu muruziva saka chiendai panzavo asi mohamba next riri padhuze wandiwa wese tikwada panapa kuti avhetwa nhasi tasaramba mutomba birai panze birai panze apo zinovheta birai panze endai panze wete